Maswera seiko mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita manheru ano tichitenda Mwari nekuti tichiri tese uye tiri kubatirana panhau yaComrade Nyoka Yemabhunu. Toda kukumbira regerero. Hatina kuwana mukana wekuti tisangane masikati semarongero atanga takaita. Panewo zvaikurumidza zvatibata tikati regai timboatenda zvinokurumidza tozouya taakuonesana. Toda kukutendai vese vari kubatsira neminamato. Toda kukutendai vese vari kubatsira nezvinobatika patiri kuisa ruoko nemusoro pamwe chete kubatsira Comrade Nyoka Yemabhunu. Mwari wamasimba ose ngavazoramba vachikuropafadzai. Toda kutenda vechikuru nana mai, vechikuru zvakare, vana baba, vechidiki, vakomana, vasikana nana mai vechidiki, mese murimo mukubatsirana naComrade Nyoka Yemabhunu. Nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu is a political matter. Izvozvo zvinofanirwa kuzikanwa. Tinoda kutenda vakomana veintelligence vatinoshanda navo vari kuferefeta nokunzwisisa mafambiro ari kuita nyaya. Izvozvo zvinotibatsira kuti tizive pekubata nepekuregedza, uye zvakare nesuwo tizive pekutsika nepekusatsika, nekuti hakuna hondo inorwiwa usina kuestablisha muvengi. Izvozvo hazvigone kutipa maresults. Saka toda kutenda Mwari nekuda kwekuti Comrade Nyoka Yemabhunu is safe and sound. Vari kuwana a necessary guidance yekuti vozvibata sei uye vozvichengeta sei munguva inorwadza zvakadai. Apo nepapo vanotipa information yekutiwo aiwa ndapererwa nechakati, zvatakwanisa tichiitawo, zvatatadza totadza tovaudza kuti wotoshinga shamwari nekuti ndiyo revolution yacho. Dambudziko ratakatarisana naro panyaya yerevolution nderekuti we have got a lot of missing puzzles. Asiwo zvimwe zvacho tinongoti zvakanaka zvakadaro nekuda kwekuti hudzamu hweinformation ndiyo danger yaunenge uri exposed to. Asi toda kutenda kuti zvatiri kukwanisa kuudza vana veZimbabwe vari kukwanisa kuzviita. Kana tichitaura tichiti batanai vana veZimbabwe, tiri kuona vana veZimbabwe vari kubatana. Kana tichitaura kuti vana veZimbabwe batsiranai, tiri kuona kuti vana veZimbabwe vari kubatsirana. Dambudziko ratinaro chete riri mudiaspora. But sekutaura kwandakamboita kuti dynamics has been put in place to monitor the diaspora, especially panyaya corruption and fraud. Is main problem yatinayo. Uye zvakare Comrade Nyoka Yemabhunu is a victim over that. But Mwari vachitibatsira, we are not focused on it. We are going to help Comrade Nyoka Yemabhunu vodzidza kubva muhistory yezvavakasangana nazvo. Dzimwe dzenguva you don't need to focus paview mirror, but at the same time you need to focus on the windscreen kuti umanage upenyu hunoenda mberi kwauri kuenda, kuita kuti mangwana matambudziko aunenge wakasangana nawo aregedze kukuwira zvakare. But chaakunetsa ndechekuti we are getting personal attacks
isusu semadungamunhu. But it's not a big deal. Sekutaura kwatakamboita kuti we didn't join this politics by chance. Tinoziva ma-dangers arimo, ma-potential threats arimo, and everything. Neuchenjeri hwaMwari uye nekunzwisisa kufamba kunoita zvinhu. Tino-establisha the truth. Tapedza kudaro toisa ma-measures anoita kuti a-expose nokutichengetedza. So asi mukuru watinonyanya kutemba naye ndiMwari nekuda kwekuti ndiye muridzi weupenyu. Asi matambudziko ari kusangana naComrade Nyoka Yemabhunu are not supposed to be encountered by a person akafanana naComrade Nyoka Yemabhunu. It's an unfortunate kuti itsika yeZimbabwe kuti tinoita chirwirangwe asi tinopatsanurana pakudya. Ndo dambudziko ratinaro kudai tiri panzvimbo yatiri nhasi. Our focus is not on development, but tinopatsanurana panguva yekudya. Tinourayana panguva yekudya. Tinoexposana panguva yekudya. As I think with Comrade Nyoka Yemabhunu, enough is enough. But we really believe kuti everything will come to an end. So ndo mamiriro akaita zvinhu paComrade Nyoka Yemabhunu issue. Vari kupinda mukoti musi wa20. Zvima-finances zviripo ndo zvatichange tichinegotiata nemalawyer kuti tione kuti how best can we help Comrade Nyoka Yemabhunu vava kubatsirwa nekuda kwemoyo munyoro, nekuda kwekuti vanhu vakabatsira. We have got a lot of people in our inboxes vatinoda kuadresa nhasi, vari kuuya vari ma-victims of the crowdfunding yakaitika prior to the assumption yedu isusu of the control pakubatsira Comrade Nyoka Yemabhunu. Vazhinji vacho vari kuuya nema-proof of payments vachichema kwatiri. Vamwe ndo vari kuuyawo vachituka. But I want to tell you kuti a consultation which we have done with our intelligence is telling us that there is no need to intervene into this matter, because whether we invest our time mukuzama kuita pursue the issue azvibatsire Comrade Nyoka Yemabhunu, it is going to stretch the process. Chatinoda kuchengetedza chete ndeche character assassination, and at the same time a further damage going forward. We have got the names of the culprits, tactics of the culprits, and the possibilities of what they can do. We are going to keep in track that we are in control of them. Uchenjeri hunoda kutengeswa kwete pamusika. A lot of what I just want to say, it is not the time for the side shows. Matambudziko atakatarisana nawo sevana veZimbabwe, they are a mountain top flag. Anozikanwa nemunhu wese kuti we have got over 35,000 graduates every year dzinograduata
mumauniversities edu sevana veZimbabwe munyika yedu vasina mabasa. We understand kuti hatisiri kukwanisa kudevelopa nyika yedu nelocal production inoita kuti upfumi hwenyika yedu huite a maximum profit munyika yedu. Nekuda kwekuti utungamiriri hwatiinahwo is satisfied kurarama huri kuma receiving ends. We are not growing the country, but tiri vatengesi vezvicherwa and tisu musika wema end products ezvicherwa izvozvo. Ndo matambudziko atakatarisana nawo. Panenge pagonwa tinotenda. Ndo saka muchiona tichiti upload on the Manise steel plant. Chero zvayo yakaitwa overmarketed na Chris Mutsvangwa nekuda kwekuti yava pito yaenda mumuromo memunhu ari kutsvaga kuzivikanwa. But the move yeManise steel plant, that is the move yatinotarisira kuti iitike munyika yedu yeZimbabwe. Kuita kuti vana vange vane pavanoshanda. Kwete kuprioritize kuvaka mabhodha nezvikwereti kuti nyika yedu irambe ichitorerwa upfumi vanhu vachinetseka. Kwete kuprioritize kuvakirwa parliament neChina inozoita intend to the exploitation inotishayisa mukana wekuenjoya zvipo zvatiinazvo. That is a constructive criticism yatiri kuita kuti what we prioritize as the country, it must benefit the Zimbabweans. Kwete kuti tinoisa nyika panguva yakaoma. Takaramba tichitaura kuti dissolve the political immunity to criminals. Izvozvo zvichaita kuti nyika yedu itange kuva a functioning judiciary system. Ichaita kuti nezvimwe zvinhu zvaifanirwa kunga zvisina madamages zvigone kucontroleka. Now the focus iri papower, nekuda kwekuti mupower ndo mune mukana wokutenga nekutengeserana, of which that is empowering individuals. Matambudziko atakatarisana nawo kudai muchiona Comrade Nyoka Yemabhunu ari mujere sezvizvi, inhamo ine vechidiki iri kutsvaga kuti vari mupower nevasiri mupower must engage. Ndo saka makanzwa tichitaura nerobust engagement towards the development of the country and negotiations between the age difference iripo kuti tione kuti matambudziko ndapi. How do we come up with developing esema areas akasarira? Asi nekuda kwekuti our focus is in power, everyone ari kuuya as an opposer of the regime is a threat. Ndo saka muchiona dambudziko riri kusangana na Comrade Nyoka Yemabhunu risina resolution. As of now, we have got a camp iri kuoperate in hiding. We also have a camp which is protecting power. We are still yet to establish who is better. But the fact is one, we need to respect the identity yatinayo sema Zimbabweans. We are Zimbabweans. Let us face the problems that tinadzo in reality. Izvezvi tine vashandi vekumashava mine vari kuchema every day. Vari kushanda, havana mari dzavari kuwana.
We can't have our people exploited in our country. Come on, vatungamiriri. Atigone kuita exploitation is just the same as colonization. Ksha government defend chero ma labor rights. And we always say zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Why? This is the very same reason yatinayo kuti we have got mines operator all over the country. But we don't even have companies respect the social corporate responsibility, at least kuti road yavanoshandisa munzvimbo yavanoshandira igadzirwe navo. Vana vevabereki vanovashandira in the local area vave nema clinics are functioning. Machembere enzvimbo iyoyo va benefite in the local operations dzinoitwa munzvimbo iyoyo. It is also our government which must push this. But hazvisiri kuitika nekuti nyika yedu iri kutongwa haisi kutungamirirwa. Unoita vanhu vakafanana naArthur Mj vanotoronga kuassassinata vanhu. Ivo vari busy kubulldozer mastands kunana Cowdray Park uko. Vachibhadhara vakuru kuti vapinde mugovernment. Vachioperata nevanhu vakafanana naMhlava, vanandevele, vanandlovu. On the plotting of assassinating, ropa rakadeuka muZimbabwe rakakwana. Takataura kuti Zimbabwe must not feel a threat to such a point kuti investment yedu pa budget inoenda kuintelligence yekutsvaga kuti who is against the power holding government. Let us invest more into the economic building. We understand kuti as the people of Zimbabwe takawana ivhu redu nekuzvitonga kuzere. Ngatichibatanai tigone kuvaka nyika. It is a fact kuti vana vedu havasi kudzidza, maticha ane zvinyunyuto. Vari kutozama kuti vasadzidzisa kuzvikoro, kuti vagone kuwana extra lessons kudzimba, vararame $dollar ari kubhadharwa nevana kuzodzidza kumba. Unhu hwedu hwakaenda papi because we thought when we prioritize education, we are building the stable foundation yegeneration yamangwana. Headmaster haacha afford kuendesa mwana kuuniversity. Ndo matambudziko atiri kuchema. We can't fight. This is not a revolution of a gun yatiri kushandisa pano. Ndo saka pasina a holding ground, a hosting ground. Munozviziva kuti kana iri hondo, tinotsvaga a hosting ground first. Totsvaga the deals of ammunitions. Ma-arms deals osainwa. Towana ma-supporting countries. But once you keep on putting the voice of the young generation to silence, you are actually forcing them to be vulnerable for the terrorism funding, which we don't advocate for. Why can't we listen to each other as the people of Zimbabwe? Let us focus on building the nation, not protecting power. Takataura kuti maChina ari kuexploita Zimbabwe, it's a fact. Taona drama rakutambwa recounter intelligence. Hakuna mpurisa weZimbabwe anoacta zvakaitwa nemukoma wangu Madziva, assistant inspector. There is no way. There is fingerprints of counter intelligence to silence the voice of the people, act a drama in front of the journalists and making breaking news for the benefit of gaining trust
kubva kuembassy yema-Chinese. But it is a fact ma-Chinese are exploiting the people of Zimbabwe. And I am here to challenge you. Explain how can a Chinese national point a gun to an employee in the country which is free like Zimbabwe? Tell me. Tinogona sei kuwana a factory inouya nemvura inopisa vodira mudhamu kuuraya zvisikwa. But we don't have anyone who advocates for the well-being of our environment in the country, in a government patriotic. Tinozvigona sei kuti the pride of the nation inoita makomo anoparadzwa nemagrenade tichitsvaga kukorokoza goridhe rinobuda as raw gold ronogadzira rimwe kunze yodzoka ichitengeswa nemutengo uri half the price yepay yaticha anodzidzisa mwana. Kana taakutaura kuti muri kutonga nekutungamirira same time but nyika haisi kuenda kumberi, we become the enemies of the state. Makataura mukati mimi the difference iripo ndekuti you are not yet convinced kuti young generation can take over the revolution. Ndo zvamakataura ka. As how can we be equipped with necessary information which operate on the level of propaganda? Even today, amsati mati explainera kuti chakaita kuti mutore the political power, motadza prioritize the economic control, apart from the fact kuti maibatsira dzimwe nyika kuti dai makatanga land expropriation pamwe nyika dzakafanana na South Africa dzaigona kudai dzisina kuwana rusununguko. Yeah, that was your unity and agreement. Nekuti nemiwo my support one the Organization of African Unity. We understand about that. But the fact now is the very same South Africa yakupisa vana vedu vana Elvis Nyati vakavigwa vari madota kuZimbabwe. Iri nhau ye youth iri kurwirawo upfumi hwayo. Nhasi tine vakadzi vari kufira pamagedhi ezvipatara muSouth Africa vachitsvaga rubatsiro kubatsirwa maternity help. Vofa nekuda kwokuti kwamuka maorganizations anenge achidefendawo upfumi hwavo. Chii chakazoitwa neiyo South Africa yacho? They have used the very same cosmetic approach to the economic recovery kuti vachengetedze upfumi hwavo. Vamakaregedza kutora upfumi muchibatsira, nhasi vasimuka against your youth. It is forcing the very same youth of yours to come and fight you. But in Mim, you respond by silencing the people. We are ready here to push engagements which lead us to the productivity of whatever we give to the nation as effort to build. Vakuru vedu ndimi vatitaura can defend power because you are in exposure of the army, you are in the exposure of the police, you are in the exposure of the intelligence. But the factional fights of ZANU-PF must not cause blood. We are speaking on behalf of Comrade Nyoka Emabhunu. Nguva yehondo yakapera. Yava nguva yekuvaka. Kudai Mwari wamasimba ose akupai moyo wekuvaka nyika. Pakupedzisira pa Comrade Nyoka Emabhunu updates nevafundisi vese vatinawo munyika yedu yeZimbabwe.
nema churches ese atina ma faith based organizations ese. I want to call for a caucus. Ngati tauriranei muma groups matiri kuti how can we engage into the national prayer towards overcoming the dark cloud yatinayo munyika yedu iri kutonga dambudziko nderekuti vari kutitungamirira makaenda zvakare mukanobata-bata. Mweya iwoyo uri kunwa ropa revana zvisina remorse pasi nekuurayana vana veZimbabwe, pasi nekushungurudzana. Muvengi watakatarisana naye tiri kumuziva kuti nyaya imperialism and puppetry government is the one which is giving us the problems. Sangati chibata nayi isusu vana veZimbabwe.